vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume, ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuzoreurura izvo zvandakaita. Inini ndinoda kureurura kuti ndakadyisa mwana uyo ainge aine 2 years tsvina yangu. Kwainge kusiri kuda kwangu, but ndaifanira kuti ndinge ndichizadzikisa mhiko dzangu. Mushure mekunge ndaita zvinhu izvi, ndakabva ndazonzi ndinofanira kuti ndinge ndichizomirira 12 years. After 12 years ndinofanira kuti ndinge ndichizozadzikisa zvekare mhiko idzodzo, but pakati pose apa ndine dzimwe mhiko dzandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizotevedzera zvekare ndichizozadzikisa. But now iro gore rino ratiri mukoma ndiro gore rechinhamba 12 kubva zvandakazadzikisa mhiko ndikadyisa mwana uyo ainge aine 2 years tsvina yangu. And at that time pandakaita izvi zvekunoromba, handingati pandakafamba ndainge ndichida kuromba, because ndainge ndichingodawo mushonga welaki. Panguva yacho iyoyo ndainge ndauya muBulawayo kuti ndinge ndichingozamawo kutsvaka basa, because ndainge ndaneta nekungoramba ndongodzungaira ndichingoitira vanhu zvemapiece job kumamisha, but ndisingapiwi mari yakawanda. Saka ndainge ndina vamwe sekuru vangu ava vainge vari mupurisa, but vakazoshayika zvavo sekuru. And at that time pandakatanga kugara navo vakabva vazoretire, and the reason as to why vakazoretire, it was because vainge vakaita mari sekuru vangu ivavo, but sekuru vakazoshayika zvavo, varemara, vainge vastroka uye vaingogara vachingobvunda so, and vainge vava partially blind. Saka ndakabva ndazotaura navo sekuru ndikati, sekuru sezvamunongoona kuti kuvaka ndinogona kuvaka, but dambudziko ringoripo nderekuti kana ndikawana basa, munhu uya is either mari yangu kuti ange achizondipa mari yangu hunge ndatoita zvenoizi naye, ende nguva zhinji munhu anozondipa mari iyoyo after makore, mari yacho isisina kana value. Saka vazoti kwandiri mushure mekunge vatanga kushandirawo muBulawayo, ndopavakabva vazoenda kune imwe n'anga, vakanditi havachazivi kuti n'anga iyi ichiri kurarama here, but vainge vachingoti ndichazoenda newe muzukuru. But vasati vaenda neni ikoko, ndopavakabva vazostroka, but vakabva vazoita zvekuti ndinge ndichinyora pasi, vakabva vandipa madirections. Ndakabva ndazosimuka muBulawayo ndokubva ndazoenda kumba kwayo n'anga iya. Ndakati ndichinosvika kuya then ikabva yatondiziva, ikabva yatoti wo ndiwe muzukuru wanhingi. Then n'anga iya yakabva yatondiudza kuti ndo yainge yakagadzirira sekuru vangu mishonga. Saka mishonga yacho iyoyo hanzi yainge yakabatanidzwa nemwoyo wasekuru. Sekuru zvavaiita ndezvekuti vaiti kana vari paroadblock paya vaikwanisa kutosenza kuti kana iri motikari inenge ichitodarika inenge yabiwa, vaitosenza kuti motikari iyi yabiwa. Uye vaya vanenge vachifamba vaine nyanga dzezvipembere, goridhe kana kuti anything, simbi dzinenge dzichipisa, vaibva vatosenza kutoti munhu uyu ane simbi dzinopisa. Then vaizoti paya pavanenge vamisa motikari vobva vaenda vobva vanotaura nadriver uya, vaitogara vatotaurirana paya, vamwe vavo vasina kana chavanenge vachimboziva. Saka ivo vanenge vachingoita sekunge vari kungotarira malaisensi zvekare nemitero nezvimwewo zvakangosiyana siyana, but already vanenge vatoudza munhu kuti iwewe une goridhe kana kuti makg akati egoridhe, saka uri kufanira kutoti unge uchindipawo something. Saka ndo maitiro akaita sekuru vangu mari iwawo. Then n'anga iya yakabva yazoti naiyewo yainge ichida kundigadzirirawo mushonga iwoyo wakaita sewa sekuru wangu, wekuti mushonga wacho unobva wabatanidzwa nemwoyo wangu, but yakabva yati iwewe ndichakupa mushonga wekuti unge uchiva nelaki zvekare, nekuti unge uchizotyiwa kuti kana ukashandirawo munhu
munhu ange achizokubhadhara in time, usazovharwa mari dzako nemaclients ako. Saka sekuru vaya vakabva vazotora imwe kamba yainge ichiri diki, vakabva vandigamuchidza kamba iyoyo, vakati ndaifanira kuti ndinge ndichiuraya. Mukoma vakabva vazondipa sando iyo yavakanditi ndaifanira kukacha kamba iya kusvika yafa. Then ndakati ndaikacha kamba iya, vakabva vazotora moyo wayo vakabva vagadzira mishonga yavo, vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichidya mishonga iya. Ende ndakati ndichidya mishonga iya zvekare nemoyo uya wekamba, ndakatonzwa kutoti mishonga iya yainge ichitoenda kunonamatirana nemoyo wangu, ende ndikabva ndatokolapsa because ndakatonzwa kuti hana yangu yakatombomira kurova. Zvino ndakazoti ndamuka, sekuru vaya vakabva vati unozviziva here kuti wanga watombofa? Ndikati kufa ko kana munhu akafa anozomuka here? Vakabva vati ndo zvinoratidza kuti inini ndine masimba. Saka mhiko dzacho dzandakaitiswa idzodzo ndedzekuti ndakatombofa. Kufa kwandakaita yainge iri nyaya yekuti mishonga iya yaifanira kuti inge ichinonamatirana nemoyo wangu. Ndakati ndapedza kudya kudaro, ndakabva ndatonzwa kutoti mishonga iya yandainge ndamedza yakabva yatanga kusimuka, ichisimuka ichibva mumatumbu mangu, ende zvainge zvichirwadza. Ndaita sekunge ndainge ndichinzwa kuda kurutsa, but mishonga iya mukoma yakakwidza kuzosvika ndichinzwa kutoti yakaenda ikabva yanonamatirana nemoyo wangu. Ndokubva ndatanga kunzwa dzungu paya, ndikabva donhera pasi. Saka ndakazoti ndamuka, then sekuru vaya vakazondiudza kuti ndainge ndatova ne30 minutes ndafa. Mukoma ndakavhunduka, but sekuru vaya vakabva vati nekuda kwekuti ivo vane masimba vainge vandimutsa kubva kuvafi, vakabva vati ndo zvainge zvichirakidza kuti zvishuwa mishonga iyi yainge yashanda, vachiti ivo ndaitofanira kuti ndinge ndichitanga ndafa kuitira kuti mishonga yacho ikwanise kuzoshanda. Saka kufa kwandakatomboita ikoko mukoma ndokunoita kuti ndisakwanisa kunzwira mwana weumwe munhu tsitsi, nekuti ndinotozvinzwa kutoti handisitombori normal zvachose. Uye vakabva vazondipa mimwe mishonga iyo yavakanditi mishonga iyoyo zvandinoita paya kana kuri kunzi ndinenge ndichida kuti ndinge ndichiwana basa, like saizvezvi zvandava kuno kunyika yevatorwa, ndinongoti kana ndikati ndikuda kuwana contract somewhere else ndinongoenda kumakuva ndobva ndanoisa mushonga uya pamusoro peguva ndousiyapo, then mangwana acho ndinobva ndazodzokerako kumakuva kuya zuva risati ranyanya kupisa, ndobva ndazonotora ivhu zvekare ndichitora mushonga wangu uya ndobva ndaudzosera paunogara. Ibva ndazotora mushonga uya wandaifanira kuti ndinge ndichizounwa, ndokubva ndazodzoka kumba kwasekuru. Asi sekuru vangu vainge vachigara kuma low density area. Ndikabva ndati zvino mwana ane 2 years ndichamuwana kupi? Semunhu ainge ava kungogara akabata zvimari zvake, ndakabva ndazotanga kudanana neumwe mukadzi uyu ainge achigara kumakokova. Ndakabva ndati regedzai ndinge ndichienda kunoseta base kumba kwake, nekuti ndakaziva kuti ikoko handaimboshaye mwana wekuti ndaikwanisa kuzomufidha tsvina yangu. Mukoma ndakaenda kuya ndigogara kuya ndichishaya mukana wekuti ndinge ndichiwana chimwana chinenge chiine 2 years. Mukoma ndopakabva pazouya imwe cousin yake. Saka cousin sister yake ainge achiti iye ainge achida kuuya kuno kuSouth Africa, uye ndiye akazotondibetserawo kuti ndinge ndichiuya kuno kuSouth Africa, ende haatozvizivi kuti ndakatoshandisa mwana wake pamhiko idzo dzandakaita. Saka akauya achisiya chimwana chake chikomana chainge chiine 2 years achiti iye ainge achida kuuya kunoku kuSouth Africa. Mukoma ndakabva ndati ko Mwari wangu mandibvira nepi? So pane rimwe zuva apo mukadzi uyo wandainge ndichigara naye paakabuda achiti iye kune kwaainge achida kuenda, ende ndaitoziva kuti akaenda ikoko anotoswera muswere wese wezuva asipo. So mukoma nachi ndakabva ndazotora mwana uya ndikabva ndanomutengera tukunonaka, ndokubva tazodzoka. Takati tadzoka ndikabva ndati ngationei movie, ndokubva ndakiya door, ndikabva ndatora chibhaketi ndakati ndanwa mushonga uya, ndokubva ndatanga kudurura. Ndakadurura mukoma ndikaita sekunge ndichazadza chibhaketi. Saka ndainge ndakapiwa zvekare umwe mushonga uyo wandainge ndakanzi
ndinofanira kutanga ndapa mwana uyo wacho wandinenge ndichida kuzoti ndinge ndichizomudyisa tsvina yangu. Saka ndakabva ndazotora chimwe chifruit juice, saka ndakabva ndazotora chiyogati chandainge ndamutengera, ndikabva ndazotora mushonga uya ndikabva ndazoudira muyogati, ndikabva ndazopa mwana yogati kuti ange achidya. Ko akamboipedzisa here yogati iya? Mukoma akatoti pandakangotora bhaketi riya ndichitodzikisa trouzi rangu nechipfeko chemukati ndichinogara pabhaketi paya ndichitotanga kutodurura, iye mukoma ainge ototanga kutokambura achitoona sekunge ndiri kutomunonokera because ainge achitoita zvekutopinza ruoko rwake nekumashure uku ndichiri kutodurura achitotanga kutodya tsvina iya. Mukoma ndakazosara ndopedza but ainge atokambura tsvina yakawanda. Then nekuda kwekuti mainge monhuhwa ndakabva ndanomira hangu kuhwindo, ndakavhura hwindo ndakabuditsa musoro nepahwindo nekuti mumba mainge mongonhuhwa tsvina. Akaikambura tsvina iya mukoma kusvika yapera ende haana kana kumbogara akarutsa. Saka ndokuzadzikisa kwandakaita mhiko ikoko. From there on ndo pandakabva ndazobva muzimu ndikabva ndazouya zvino kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndo pandakabva ndazotanga kudanana neumwe mukadzi muSouth African uyowo akazoita kuti ndinge ndichizowanawo mapepa emuno. Handina hangu kumuvanzira uye takabva tazozvara tose mwana wedu 1. Saka ndakabva ndamuudza kuti iniwo mari idzi dzaunoona ndichiita because iye sezvo ndainge ndichishandisa bank account rake ainge atojairira kuti each and every time pandinobata macontracts muaccount make mune muchipinda ma70 ma80,000 rands. Saka nemawestiro awo ainge oita mari ndakabva ndati munhu uyu regedzai ndinge ndichimuudza chokwadi. Ndokubva ndazomuudza chokwadi paya ndikabva ndati dhiya zvaunoona ndichigara ndiri busy kudai ndisingazorori ndichingoshanda 24/7 inhau dzekuti ndinewo mushonga uyo wandakapiwa, mushonga welake. Saka ndakaita ndichimuudza mbijana. Saka handina kumuudza zvose same day, ndaingoita ndichingomuudza pashoma kuti mhiko dzandakaita imhiko dzekuti ndakatanga nemhiko idzo dzisingatyisi. Ndikatoona kutoti munhu wangu anotonzwisisa akatoti iniwo I thank God kuti wakauyawo muupenyu hwangu because panguva yacho iyoyo pandakasangana naye ainge achitotambudzika zvake. Saka akabva ati as long as tichikwanisa kutoita mari uye mari yacho isingazotidyiri vana vatichazozvara, ina handina kana problem nayo. Ingawani muno maNigeria wani zvavanongotengesa madrugs. Saka zvakangoda kungofana. Iye akabva atoti handina hangu problem nazvo as long as zvinhu izvi zvisingazotidyiri vana avo vatichazozvara hazvina kana problem. Vanhu vazhinji muno munyika medu vanongotwala wani. Saka I am happy kuti ndakatosanganawo newe. Tariraone kuti pamba pacho patinogara pakanaka sei, tariraone kuti motikari yawakanditengera pabirthday yakanaka sei. Saka ndikatobva ndatotanga kutoshandidzana naye mukadzi wangu. Saka iye ndiye anotondibatsira because handifaniri kuti ndinge ndichingoramba ndichingoshandisa same symmetry. Ndinofanira kushandisa makuva akasiyana-siyana pose apo pandinenge ndichida kuita mhiko dzangu. Saka iye ndiye anotondibatsira kuti handei kunzvimbo kwakati kune makuva ekwakati then tobva tatoenda kuya. Ndiyo confession yangu womukoma. Saka gore rino ndiri kufanira kuti ndinge ndichitsvaka mwana ane 2 years then mwana iyeye ndobva ndamuitira mhiko dzandakaitira mwana wecousin sister yemukadzi uyo wandainge ndichimbogara naye kumakokova. That is my own confession, mukoma Nashi. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, unoita kunzwa kuti pfungwa dzako dzinenge dzinotombomira kufunga uchiverenga confession yakadai. Shuwa mwana ane 2 years hanzi ainge akatomira pandainge ndiripo pabhaketi paya ndichiita tsvina achitoona sekunge ndamunonokera achikamburawo tsvina iya. Zvakangooma hazvo veduwe vanhukadzi denga muchaita rekugugula. Ko iye mukadzi uyu mushure mekunge waudzwa kuti inini ndakaromba ende ndo mhiko idzi dzandinoita, munhu wototi ndinoda kutotenda Mwari kutoti Mwari vakaita kuti unge uchipinda muupenyu hwangu. Munyika muno variko vakawanda hanzi vakatwala
zvakangoma hazvo vedu kutobatsirana vanhu kutotsvaka makuva kwekutoti munotoenda muchinotora ivhu. Strange things do happen in this world. Rekedza tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 36 years ekuberekwa. Saka murume uyo wandigere naye muno muSouth Africa iye ane makore 26 years ekuberekwa. So mukoma takasanganawo muno munyika yeSouth Africa. Ndainge ndagara hangu ndiine mwana wangu 1 wandainge ndiinaye. Mushure mekunge ndaita mwana wangu ndakabva ndati handichadi zvekare kuzvara zvekare, but ndakati ndauya kuno ndokubva ndazosangana naye. Pandakasangana naye iye ainge achiri ne24 years, ndokubva ndamunyepera hangu makore, ndokubva atokabira paya, ndokubva tatanga kugara tose. Zvino mukomana shi takagara kwemakore akati wandei tingori muno munyika yavatorwa yeSouth Africa. Takazoti taenda kumba kwavo, then pressure ndopa yakabva yazonyanyisa. Hama dzake dzichiti ndaifanira kuti ndige ndichimuzvarira nekuda kwekuti vainge vachiona makore angu kuti ati fambei. Ndakabva ndazama kumuzvarira, handidi kukunyeperai. Ndakaita 2 good years mukoma. Ndainge ndichifamba ndisingazorore. Dzimwe nguva ndaitofamba ndiri ndoga ndichienda ndichinobatsirwa nemaprofita, kuzosvika ndava kutopinda nemudzin'anga ndikazototi kozva ndichatosvika pakutorombeswa ndichingotsvaka mwana. But mukoma ndakabva ndazofind out kuti zveshuwa zvandainge ndakamboudzwa neumwe muprofita pandakatanga kufamba, akangonditi madzimai ndikukumbira kuti munge muchizodzoka. Saka ndakazoti murume aenda kubasa, inini ndokubva ndazorova, ndikabva ndazoenda kumba kwavo. Amai vaya vakabva vati madzimai ndakaona kuti ndinge ndichitaura baba varipo zvainge zvisingaiti, but ndangoti rekedzai ndinge ndichingotaura nemi woman to woman. Murume wenyu ndakatarisa pamweya, uyo murume wenyu madzibaba ava havakwanisi kukuzvarisai, havakwanisi kukupai mwana. Mukoma ndakabva ndarwadziwa ndikati nai madzimai hapana here zvimwe zvinhu zvatinokwanisa kuita? Vakabva vati ndati ndichitarira ndikatovunza ndichikumbirawo tsitsi nengoni, but ndabva ndaudzwa kuti hapana kana munamato wekuti ndinokwanisa kukupai mukoma. Saka ndakabva ndazongoramba ndichingofamba, but ndaingoramba ndichingosangana netsanangudzo dzakadaro kuzonosvika ndichizorara manje nevamwe madzibaba ava. Pavakaona kuti ndainge ndiri desperate ndichitoda mwana, vakabva vazoti madzimai ini ndinokwanisa kukupai mwana. Kana ndakupai mwana ndinobva ndazokuvakirai munamato wekuti muchaushandisa kuzonosvika muchizonobatsirwa mwana wenyu kwe9 months. Munofanira kuti munge muchizoushandisa munamato iwoyo, uye mwana achazotobuda, anobuda asina kufanana neni uye anobuda asina kufanana nemi, asi anenge akafanana nemurume wenyu. Mukoma ndo pandakabva ndazotanga kurara namadzibaba vaya. Ndakaita mwedzi wose ndichisangana navo pabonde madzibaba vaya. Zvino ndakabva ndazoona kuti ndainge ndabatira pamuviri, sezvo vainge vakanditi kana ndikagara ndabatira pamuviri ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kwavari. Ndakabva ndazodzokera kwavari, vakabva vati ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitenga maheu aya edu ekumusha anonzi pfuko aya, ndo avakazoshandisa pamunamato. Ndokubva ndazotora maheu aya ndaipota ndichiti paya patinenge ndapedza kugeza ndaibva ndatora maheu aya ndobva ndaibva ndazodira maheu iwayo padumbu rangu. Ndakati ndapedza kushandisa munamato iwoyo, madzibaba vaya vakabva vazondipa dzimwe nhombo idzi ndaigara ndakadziisa mumvura. Ndaiva nechimwe 2 liters changu chemvura, so ndaipota ndichinwa mvura iyoyo. Ende zvandaita ndezvekuti ndaiti paya kana ndowacha zvipfeko zvemurume wangu zvemukati ndaisashandisa mvura pandinenge ndichida kuzadzikisa 2 liter chiya. Ndaingotora chipfeko chake chemukati zvisinei nekuti chinenge chakasviba sei, ndobva ndawacha mvura iyoyo ndobva ndaiisa mu2 liters. Saka ndakaita 9 months ndichingoita izvozvo. Ende ndakazototi pandakaenda kunobatsirwa ndichinotarira mwana ainge akafanana sei nemurume wangu, nanhasi uno vakafanana zvisingaiti. Saka ipapapa murume akazongodzoka kubasa one day achiti vainge vakataura imwe nyaya yavakataura kubasa, akati zvakangonaka kuti kunyange uchitoziva kutoti mwana uyu ndewako unofanira kungoti unge uchingoenda nemwana wacho kuma DNA. Zvino mukoma hana yangu iri kurova because mazuva edu ekuti
tinge tichienda kumusha ava kunoswedera. Saka iye akati tiri kufanira kuti tinge tichienda kuglobal DNA tinge tichinotestiwa. Akati hake ari kuda kuti zvedu zvinge zvichiitwa private tisazobuda pavidhio, but mukoma ini hangu murume ndafunga kuti ndinge ndichitomupa mupfuhwira, ende ndakatotanga kutotsvaka avo vanokwanisa kundibatsira kuti vange vachindipa mushonga wekuti ndinge ndichizodyisa murume wangu, nekuti handingambomutendedzi kuti tinge tichienda kuDNA tinge tichinotesta, because mwana uyu zveshuwa haasi mwana wake. Madzibaba vaya zvino handisisina mafone numbers avo, vakasobva kudhara mulocation mandinogara nemurume wangu. Pavakabvawo mulocation ndainge ndiine mamwe mafone numbers avo, but mafone numbers iwawo kana paWhatsApp haasisipo, amene kuti vakachinja line here, kana ndainge ndichingovaziva nezita ravo rekuti Madzibaba Albert, not his real name. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, hanzi ndakamitiswa naMadzibaba Alfred, handizive surname yavo uye handizivi kuti ndo zita ravaingoshandisa here zita rebasa kana kutoti ndo first name yepachitupa pavo. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi tiri kufanira kuenda kumusha, murume akangoti just to prove them wrong, I want to show everyone kuti zveshuwa mwana uyu ndewangu, kunyangwe takafanana 100%, but I just want to prove them wrong. Hey, unoenda kuma DNA kuya uchida kunoti I want to prove them wrong, iwewe ndiwe wobva wazoitwa proved wrong. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section vasati vapa mukoma ava mupfuhwira.